Maswera sei mudare, maswera sei vedare. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Please go and listen to this other confession iyo yanda posta ku channel yedu iya ye kutrenza ku application yedu ye Trenza. Pane mwenyaya iyo yanda katumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu ndikabva ndachizoi posta ikoko yavamwe vahanzvadzi vari kuti vakarara nomwe muNigerian vakabva vachizotanga kubuda makonye. Uye zvekare kune imwe nyaya iyo iriko hanzi vaita zvekugadzira mafake foods, vaigadzira mafake foods neMapakistan, saka hanzi vaipota vachitora zvituna vozviisa mufactory imomo munenge muchigadzirwa zvakaita sevana baked beans, vana pilchards, neimwe nyaya futi yevana avo vakaendeswa kuboarding school iri yemasatanist. Saka munokwanisa kudownloada Trenza mova maplayer and you watch all the videos. More is going to come. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndakatanga kuuya muno muSouth Africa mainge muri mugore ra 2012 ndokubva ndachizotanga kugara muPrazi ndichishanda muPrazi. Saka pandainge ndichishanda muPrazi mukomanashe ndaitoshandawo zvakanaka even though mari yainge iri shoma because takati tashanda kwe4 months tikatokwanisa kutowanawo zvimari tikatodzokera kumusha vabereki vakatofara. Ndakazodzoka zvekare kunoku ndopandakangotanga kungonyunyuta nekuti ndainge ndava kutoona sekunge mari yandainge ndichipiwa nemurungu wandainge ndichishandira yainge iri shoma stereki. Saka taigara tichingochema nekuti mari yatiri kupiwa ishoma. Saka chatainge tisina kuziva ndechekuti pane vamwe vose avo vatainge tichishanda navo painge patorire vamwe vaitoshuvirawo kuti kana isusu tikasiya basa vobva vachizosara vachipinza hama dzavo. Usambofa wakatemba munhu muupenyu hwako nekuti munhu iye anenge achida kuita zvinongobenefita iye chete. Saka takabva tachizosiya basa ndobva tachizotanga kugara mulocation. Nhamo yakazoti yandirova tsvina tichigara mulocation mukomanashe. Ndipo apo pandakabva ndachizodzidza chidzidzo, asi sezvisinei ndakabva ndachizotanga kushanda mapiece jobs. Ndainge ndava kushanda ndichiita zvemapiece jobs ndichishandira maIndia. Saka pane mumwe muIndia uyo akazoti pandiri ainge achida kuti ndinge ndichizopota ndichishanda kune imwe mall iyi pamall but shop hombe iripo pane Macro because ainge achida masecurity. Macro iyi ivo ndivo vainge vachiona building zvekare nemamwe mabuildings ainge ari padhuze neMacro iyoyo. Akabva anditi handichadi kuti unge uchiita zvemapiece jobs but ndava kuda kuti unge uchizoshanda sasecurity. Saka ndakabva ndachizotanga kuitawo zvekugadha mumamall. Saka kurarama kwatainge toita tainge tichiti kana tikapiwawo chatinenge tapiwa chouviri nevanhu vanenge vachipaka motikari dzavo kunyanya varungu. Ipapo pandainge ndichishandako ikoko kudhuze nekuMacro, vanhu vazhinji vaiuya kuzoshopapo vanenge vari varungu vanenge vachiuya kuzotenga magroceries. Saka ndakabva ndachizotanga kushanda kune imwe mall yandisingatauri nesita kunova kuri ndiko kwandichiri kushanda kusvika pari nhasi. Saka pamall apa pandakatanga kupashanda as a car guard, vaya vanenge vakapfeka zvimavhesi. Kana uchipaka motikari yako tinenge tichikuudza kuti paka apa, then totarisirawo kuti unozongotirangarirawo wotipawo something apo paunenge wapedza kushopa. Saka ndo pandakatanga kushanda ipapo makore acho kuma 2014-15 pamall ipapo paiwanzo kungoshopa varungu chete. Saka varungu zvavanoita vanoti kana vakaona kuti munzvimbo yavanenge vachifarira kushopa kana yava kuzara vanhu vatema, they build another mall and they move on. Havafarire kuti vange vachingoita come into contact nevanhu vatema. Saka vanhu vatema pavakatanga kuitawo zvimari maSouth African, black South Africans vava kutanga kuita move in
into suburbs. Varungu vakabva vatanga kuita move out vakatanga kuenda kunogara kuma-estate, kukavakwa zvekare imwe mall kudhuze neku-estate ikoko. Saka ma-customers edu akawanda vava vanhu vatema vanova vari ma-South African mainly. Saka kutipa mari vanotipa, but zvasiyana nevarungu, because murungu anototi kana achitobva kumba kwake anotoisa 10 kana kuti 20 rand yaanoziva kuti 10 kana kuti 20 rand iyi ndokunoipa umwe munhu anotambura anoshanda as a car guard pakati pandinowanzokuita shopping dzangu. Asi vanhu vatema ndezvaya zvekungojumawo, zvekungoti musi waanenge aine ka 5 rand nyana anongokusiyirawo ka 5 rand ikako. Saka ndakashanda basa iri kwemakore akawanda kungokiya. Saka ndakabva ndachizotanga kuwirirana noumwe mudhara muZulu. Mudhara uyu iye ainge aine matrack, akambotanga ari truck driver. Basa rake ainge achiita zvekudriver matenga achitakura diesel from Joburg, Durban, Mpumalanga kunosvika kuna naMessina kwese uko ainge achifamba netrack rake. Saka vakabva vachizorova Bosch vakaba fuel yakawandisa, iye ndokubva achizotenga matrack akazotanga kurana matrack. Saka meno kuti chii chakazoitika paari mudhara uyu, because akati achirana matracks ake kudaro business rake harina kuzonyatsokufamba zvakanaka, zvinhu zvake zvainge zvava kusamufambira zvakanaka, ndokubva achizobroka. Akati abroka kudaro ndipo paakabva achizouya kwandiri akabva ati ainge achida kuti ndige ndichimubatsira. Ndikabva ndati zvino ini ndingakubatsirai nei, because nditoriwo munhu anotongozvitambudzikirawo zvangu. Akabva ati kwandiri, iwe ndinoda kuti unge uchindibatsira nekuda kwekuti paunoshanda apa unoshanda panzvimbo pane vanhu vakawanda. Saka uchishanda pane vanhu vakawanda ndiwe unokwanisa kundibatsira, because irini ndava kunzi ndine bad luck. Ndikabva ndati saka irini ndikakubatsirai sei? Akabva ati kwandiri, hauzivi here kuti bad luck iro pachezvaro rinotongorasirwa panzvimbo yekuti panoungana vanhu vakawanda. Saka akabva achizonditi ainge aine mushonga waainge achida kundipa. Ndikati mushonga? Akabva ati hongu, ndine mushonga uyo wandoda kuti uchizondibatsira kuurasira panzvimbo pano. Saka ainge akanditi makuseni oga mall ichangovhurwa vanhu vasati vatanga kuuya for shopping, ndaitenderera mall yose but kuparking ndichirasa mushonga uya kuitira kuti vanhu pavanenge vachiburuka mumotikari dzavo vachitsika zvimishonga zvacho zvainge zvakaita powder, aindipa each and every day 2 kg yandaifanira kuti ndinge ndichimwaya. Saka ndaitofamba ndichitenderera kuitira kuti vanhu vasazozviona ndichimwaya, especially mu-underground parking ndo mandainyanya kumwaya mushonga wacho iwoyo. Aiti kana ndikaita saizvozvo aindipa mari, saka aiuya nemari sometimes kuma 900, in which kana kuri kunzi unenge uri munhu anenge achingoshandawo as a car guard apa uchipiwa ma 5 rand, ukaona uchipiwa 900 ka1 inenge iri mari yakawandisa chaizvo. Saka aindipa mari pose apo paaindipa mushonga wandinenge ndichifarira kuti ndinge ndichizoumwaya kuitira kuti mhepo dzisazongoramba dzakamusona. Saka iye akazondiudza kuti kubusiness kwake zvinhu zvose zvainge zvava kufamba negwara rakanaka. Akabva ati kana uri kufungidzira kuti ndiri kukunyepera, pinda mumotikari mangu. Saka nekuda kwekuti ainge abva mukundipa 900 akati ainge achazondidzosa zvikare pabasa. Akabva ati ainge achida kuenda neni kwainge kwava nedepot yake uko kwainge kwava kupaka matrack ake. Akati ndoda kukurakidza ndoda matrack andakatenga asati apinda paroad, because it is all because of you. Ndine contract randakabata rekudeliver fuel from South Africa up to Tanzania neMozambique. Saka ndakabva ndapinda mumotikari ndokubva tachizoenda kune rimwe plot. Mukoma ndakaona maskania ainge akapakwa aisvika kuma 28 or so ainge akapakwa ose ainge ari mafuel tanker akamirira madrivers kuti ange achizoenda kubasa. Akabva ati kwandiri wakandibatsira vafo ende ndikuda kuti ndinge ndichikupawo something. Akabva aburitsa kabhegi kainge kaine mari. Komana ndakaona mistakes
emaruns mari yainge yakarongererwa mbag. Akabva ati vafo, iyi ndo mari yako yandoda kuti ndinge ndichikupa. Akandipa mari yainge ichikwana iyo kuita 31k. Akanditi ita zvaunokwanisa kuita nayo mari iyi ka1. Akatora mari iyaya ndikabva ndapinda mubhazi kwava kubva ndachizoenda kuZimbabwe. Kwamanachi ndakasvika ndikatenga zvipfuwo, ndikarovesa zvitina, ndikatanga kuvaka. Mari yakakasika yapera, ndokubva ndatororawo pamari iyoyo yandakapiwa. Ndakabva ndadzoka kuno kuSouth Africa apo pandainge ndaona kuti ndainge ndisisina mari. Sezvo ndisina rimwe basa randinoziva, ndakangoramba ndichingoita basa iro randinoita rekuchengeta motikari dzevanhu vanenge vauya kuzoshopa pamall apo pandinoshanda. Saka akazouya after mwedzi yakati one day, akabva ati kwandiri, shamari zvinhu hazvina kundimirira zvakanaka. Ndikabva ndati kochii naye mukuru wangu. Saka zvakaitika iye ainge akahaya maZimbabwean chete, pasina kana muSouth African ainge achimushandira. Saka pane umwe muZimbabwean uyo akazonouraya munhu kuAngola. Amene kuti akazvifambisa sei, sure off route yaakaita yakatondishamisa because ainge achienda kuZambia, but kuborder reZambia neTanzania iye akazonourayira munhu kuAngola apa ainge akatakura fuel zvainge zvisiri pamutemo. Painge pachidiwa mari yakawanda kwazvo. Truck rakatoroverako kuAngola. Muchinda wacho ndakangonzwa iye achiti asungwa, ndamusungisa nekuti andipinza pamaproblems. Saka ameno kana akazobuda hake mujeri. Saka akabva ati kwandiri ainge ava kupota achiona vakadzi vaviri avo vakatsikwa netruck rake. Hanzi vaiuya vakabatira misoro yavo mumaoko vachiti tinoda kuti unge uchitiripa. Unofanira kuti unge uchifamba netsoka kubva muno muSouth Africa unge uchiuya kuzotiona patakavigwa, tinge tichikurakidza zvekare apo patakaurayirwa netruck rako. Saka ainge asingadi kuita zvose izvozvo. Anoti akaenda kuMpumalanga kune n'anga yake. Aenda kuMpumalanga ndipo apo paakabva achizopiwa umwe mushonga wekurasirira zvekare. Saka ndainge ndichifanira kuti ndige ndichimubatsira. Ndakaswera muswere wese wezuva ndichikusha Mwari ngavandiregerere. Ndaikusha mvura pamavhiri emotikari dzevanhu, ndichifamba ndichita sekunge ndiri kutarisa mota dzevanhu. Ndainge ndiine chigubhu changu chandainge ndiinacho ndichita sekunge ndiri kunwa hangu mvura. Akandisira kabhaketi kainge kari ka 9 liters. Akabva anditi ndoda kuti unge uchikusha mvura iyi pamavhiri emotikari dzevanhu. Motikari idzi padzinenge dzichifamba dzinenge dzakatakura mweya yevakadzi avo vakaurawa netruck rangu zvekuti havazombofii vakakwanisa kudzoka zvekare kwandiri. Ndakaita izvozvo semazuva ose. Ipapo akandipa 1000 rands. Mushure mekunge andipa 1000 rands ndikamutenda chaizvo. Akazodzoka zvekare kwandiri akabva anditi vafo, inini ndafunga kuti ndinge ndichishanda newe. Izvi zvematruck zviri kuramba zvichingondipa stress. Ndava kuda kuita zvematenda, asi tenda kana usina muti vafo tenda umbofi wakariwana. Saka ndakanzi nen'anga kana ndichida kuita zvematenda hazvinetsi, asi ndinofanira kuti ndinge ndichiwana lucky kubva muvanhu vakasiyana siyana. Saka iwewe vafo zvandichaita ndezvekuti ndichapota ndichikudzosera mari yaunenge wapiwa nevanhu. Saka zvaanoita ndezvekuti musi wandinenge ndakwanisawo kupiwa kana mari inenge ichikwana iyo kuita kana 200 musikore wese wezuva, ndinozoti kana ndachaisa paya ndava kuda kuenda kumba handitokwiri kombi ndisati ndamupa mari. Anotouya kazhinji kacho anouya ondiona apo pandinenge ndava kuda kuchaisa. Anenge achienda hake kunotamba golf because anofarira kutamba golf. Saka anondibvunza kuti vafo mune mari nhasi. Ndobva ndamuudza kuti nhasi ndine 100 rand kana kuti ndine 200 rand. Then anobva achizotora kana iri 100 anondipa 200 rand, kana kuri kunzi inenge iri 200 anobva andipa iri 400 rands. Saka akandiudza kuti mari idzo dzandinoswera ndichipiwa nevanhu avo vandinenge ndakachengetera motikari dzavo, mari idzodzo sezvo dzinenge dzabuda mumaoko avo direct, uye zvekare ndichingobva mukupiwa mari nemunhu anenge andipa, handitofanire kuti ndige ndichiisa mari iyoyo muhomwe mangu. Ndinoramba ndakaibata kuzosvika munhu iyeye aenda. Kana aenda mukoma ndinotsvaka pachikona
ndobva ndasvipira mari iya mate, ndobva ndatora kamwe kamucheka kangu ako kaakandipa kewhite kachidhende kakasakara so, ndobva ndachizoisa mari iya mukamucheka ikako. Handifaniri kuti ndige ndichiisa muhomwe mangu ndisina kutanga ndaiisa mukamucheka kuzosvika muswere wese wezuva. Kana ari semacoin, ndine kamwe kachigaba kangu ako kandakatocheka kanogara mamwe matombo matatu madiki tukaita tunhombo zvekuti kachigaba ikako ndikakasiya pandinoshandira, hakuna anofa akaba mari iyoyo. Saka macoin zvekare anomatora obatanidza toverengerana. Kana ndikapiwa yandinenge ndapiwa, iye anondipa double. Hanzi mari iyi ndiyo yaanoshandisa, anenge achitotora laki remunhu wose uyo anenge andipa mari. Ndo zviri kundiraramisawo mukoma. Asi dzimwe nguva ndinomboti ndikati dhuu kufunga, ndobva ndati saka zvinoreva here kuti vanhu vose avo vanondipa mari ivo vanenge vachitondipa laki ravo, inini ndobva ndaenda ndobva ndanotengesa laki ravo. But kurarama ndozvaakandiudza kuti pasi pano pezuva chakakosha ndechekuti unofanira kungoti ungogara uchingorarama chete, nekuti kana ukasararama uchidya uchiguta unenge uchimboraramireiko, zvinenge zviri nani kuti unge uchingozviuraya zvako. Ndo nyaya iyo yandiunza pano. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Handizivi kuti ndoramba ndichingoita zvandiri kuita izvi here. Nemudzimai takatotangawo chitakshop chedu kutaura nemi kudai, madam vatori kuZimbabwe, pane zvavari kumbotarisa zvavo because tikuda kuti tinge tichitanga zvekare imwe shop but not tuck shop. Mari yatava nayo tinokwanisa kutotanga kamini grocery shop. Ndo nyaya yandiudza pano. Ndodawo kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti zvinhu zvese izvi zvandiri kuita mune ramangwana hazvizondipandukiri here, sezvo ndichibira vanhu malaki avo. Dzimwe nguva ndinoshaya hope kana ndikatanga kufunga nezvazvo. Ndakasvika pakumubvunza kuti saka vanhu vose avo vane mari dzavo dzavanenge vandipa dzandinozokupai mudhara munozodzifambisa sei, uye zvekare vanhu ivavo chii chinozoitika kwavari? Saka akangoseka akabva ati kwandiri, sezvakangoitika kwandiri paya pandakakuudza kuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba zvakanaka, unenge uchingoti ukabata mari iyoyo inobva yadarikira, hauna chaunofa wakagona kuita muupenyu hwako because unenge wakungorarama usina laki. Zvinoreva kuti unenge ungori munhu wemunyama. Chese chinonzi chinokonzereswa nebhadhi. Iye anoti bhadhi. Hanzi ukange uine bhadhi hauna chaunokwanisa kuita mukurarama. Zvichireva kuti wose anondipa mari yandinozopa mudhara uyo anorarama aine bhadhi. Ndiyo secret yangu iyo yandiunza pano. Muzondiudzawo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa mukoma vedu. Naimi zvazvinotyisa, unotomboshaya kuziva kuti zvino zvofambiswa sei apa. Pamwe unenge uri munhu anenge aine moyo wekupa, uye zvekare variko vanotochengetedza motikari dzevanhu vanenge varipo pakutotsvakawo chouviri kuti vange vachikwanisa kuraramisawo mhuri dzavo. But pobva pachizoita avo vanenge vachishandisiwa nemasatanist kukanganisira vamwe basa ravo, vanenge vachitotarisirawo kutoti kashoma ikako kandinenge ndapiwa nevanhu avo vandinenge ndakachengetera motikari dzavo zviri nani. Pamwe umwe munhu ndiye anenge atori breadwinner kumba kwake. Asi ndo nyaya yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pane imwe nyaya iyo yandanga ndichizama kuti ndinge ndichitsvaga ndichitaura nemi kudai. Pane nyaya yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vamufundisi. Nyaya yavo yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakaenda kuconference kuGhana. Ndaendako ndakaudzwa kuti ndinge ndichiita chechi yakakura ine mukurumbira. Zvino toda kutoti ndinge ndichitopiwa nyoka. Hanzi nyoka iyi ndo inenge ichindibatsira pamamiracles zvekare nekuparidza, zvekuti kana ndikaparidza munhu anenge akateerera ndichitaura anonzwa voice rangu riri very sweet richimunakira zvekuti anozongoramba achingouya kuchechi. Handizivi kuti ndozviitawo here izvi. Ini ndinoda kuti ndinge ndichizova nechechi yakakura
pari zvino hangu ndichiri pastor mune imwe church yandisingakwanisi kutaura nezita, but I want to be a big pastor. Should I do this? Pandakaitoenda kuGhana vekuchechi kwedu vainge vasingatozvizivi. Hey, vedare ndo imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi. Ngatitaurei navo vamufundisi ava mucomment section. Please check out Trenza Play for more episodes.